tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti zvinhu zvenyu zviri kufambirai zvakanaka. Haleluya. Ndinotenda Mwari zvikuru noda kumukana iwoyu wokuti tigone kusangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari, tichitaura shoko raMwari. Ndoda kutenda mufudzi Kristu zvikuru sei nokuda kuti pamukana iwoyu, uye zvikuru sei nokuda kuti dzidzisa shoko raMwari, kushandisa midziyo yakawanda kuita izvozvo. Mwacho ibhuku reRhapsody ratinowana mwedzi mumwe nomumwe, iro rine zvidzidzo zvezuva rimwe nerimwe. Tinovimba kuti zvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe munozviverenga, munozvidzidza uye munokurudzirwa nazvo. Haleluya. Asi tichiri mumwedzi werugare, dzikristu vakatitsanangurira kuti rugare rwei? Rugare rwatinotaura kumhuri dzedu, kunyika dzedu, rugare rwatinotaura kunzvimbo dzatinogara, tichirayira kuti nzvimbo idzi dzive norugare. Sei tichigona kurayira rugare sezvizvi? Kwanzi nemhaka yokuti tine rugare. Haleluya. Tine rugare. Jesu akataurira, takaverenga izvozvo muna Johani. Takaverenga izvozvo muna Johani zvikanzi ndinokupai rugare rwangu ndi Jesu. Johani 10:24, kwai rugare rwangu ndinokusiyirai, ndinokupai kwete sokupa kwenyika. Haleluya. Saka rugare runopiwa naMwari, rwatinopiwa naMwari, rugare rwakasiyana nerunopiwa nenyika. Rugare irworwo ndo rwatinogona kunopa vamwe. Toda kudzidza zvokunyatsonzwisisa pamusoro porugare irworwo rwavanotipa. Haleluya. Vaverenga muna vaFiripi yechina. VaFiripi yechina. Ngaititange kuverenga pandima ye3. Kwai musafunganya henyu pamusoro pechimwe chinhu, asi zivisai Mwari zvose zvamungada, muvazivise pamunonamata, muchikumbira nekuvatenda. Ndima ye9, kwanzi rugare rwaMwari irwo rusinganzwisisiwi nepfungwa dzevanhu, ruchachengeta mwoyo yenyu nepfungwa dzenyu muna muponesi Jesu. Haleluya. Mashoko andoda kuti mubatise papa, kwanzi rugare rwaMwari urwo rusinganzwisisiwi nepfungwa dzevanhu. Vanhu havagoni kunzwisisa rugare rwaMwari. Haleluya. Havagoni kurunzwisisa. Munhu ano rugare rwaMwari anogona haavhunduki, uye anenge aine rugare kunyange akatarisana nenjodzi. Haleluya. Anenge aine rugare, haavhunduki, haatyi, haana chinomuzungunusa zvachose. Chii? Rugare rwaMwari rwuri maari, rusingagoni kunzwisisiwa navanhu. Munorangarira here Jesu kunyange pawakaroverwa pamuchinjikwa? Kuroverwa pamuchinjikwa changa hachisi chinhu chiri nyore. Ukatorwa nhasi ipapo pauri ukanzi uya takuda kukurovera pamuchinjikwa ugofira ipapo, ungaenda kumuchinjikwa ikoko wakadzikama here, usingakakarisani navanhu uchitsvaka kuzvisungunura, kana kuti uchitodemba kuti deno waregererwa? Haleluya. Asi Jesu vanga vakaterama, Jesu vanga vakadzikama, vakatopuwa mukana wokuti vasaroverwa. Pirato akatoti, nditaurire zvauri, taura, ini ndina masimba okuti urawe kana kuti usaurawa. Jesu
ndokutotaura vachizvida nokutoganza vakati iwe hauna simba rokugona kundiuraya, haugoni kundiuraya, simba racho hauna. Haleluya. ndozvavakataurira Pirato izvozvo. Saka vaitoudza vanhu vakanga vauya kuzovauraya kuti hamuna simba rokundiuraya. Mauto paakauya kuzovasunga ndo zvimwe chete zvavakataura izvozvo. Vakauya vachitsvaka, zvikanzi tiri kutsvaka Jesu weNazareta, zvikanzi ndini. Johani unoti kwanzi Jesu pavakati ndini kwayo vese vakabva vawira pasi. Nobva wosimuka zvekare, zvikanzi tiri kutsvaka Jesu, zvikanzi muri kutsvaka ani? Tsvaka Jesu weNazareta, zvikanzi ndini. Haleluya. Munhu waiziva kuti apa vanhu ava kana vandibata vari kuenda neni kunondiuraya, asi vaisavhunduka. Ndo rugare runa Mwari rworwo. Rugare runa Mwari. Mapsalm echipiri inotaura ichiti kwanzi ko vanhu vasingatendi Mwari vanozvinetsereiko vachironga kuda kuparadza wokumusoro-soro. Zvikanzi iye unozviona, agere kumusoro anozviona, ozvitarira, oseka. Rugare rwaMwari rworwo ndo rugare rwavanarwo. Rugare rwomunhu unoziva kuti hapana munhu angaita chinhu kwandiri. Ndo rugare rwavanarwo. Rugare rusingavhunduki, kwai rugare rusinganzwisisiwi nepfungwa dzavanhu. Munoona, vanhu havana kunzwisisa izvo, havanzwisisi munhu asingavhunduki. Ndosaka vachifarira kuvhundusira. Mukatarira munoona kuti vanhu chavanofarira kuvhundusira nokuda kuorora, nokuda kusvotesa, nokuda kudii. Nemhaka vachida kusvotesa, nokuti kuti vakasvotesa uchasvotwa, vakakurwadzisa ucharwadziwa, vakakuorora uchakaura. Ndo zvavajaira. Asi zvino vakazosangana nomunhu wokuti vakamuorora haakauri, vakamurwadzisa haarwadziwi, vakamusvotesa haasvotewi. Vakasangana nomunhu wakadaro havachanzwisisi kuti zvinorevei. Haleluya. Asi kwai ndo rugare rwatinarwo. Kwai musafunganya henyu pamusoro pechimwe chinhu. Musanetseka henyu nemhakei nokuti mune rugare rwakaita sorwurwo. Kwai musanetseka. Hapana chamunofanira kunetseka pamusoro pacho. Hapana chinofanira kutemesai musoro. Hapana chinofanira kushayisai mufaro. Haleluya. Rugare rwaMwari irwo rusinganzwisisiwi nepfungwa dzevanhu, kwai ndo runochengeta mwoyo yenyu nepfungwa dzenyu muna muponesi Jesu. Haleluya. Tine rugare, shandisa rugare urwu. Jairira rugare urwu. Rarama semunhu ane rugare urwu. Taura semunhu ane rugare urwu. Tatotaura pamusoro paJesu. Vakataura vakati vatarisana norufu, asi vaiudza vanhu vakanga vauya kuzovauraya vachivaudza kuti imi hamuna simba rokundiuraya. Haleluya. Hauna simba rokundiuraya. Dhavhidhi unotaurawo nenzira imwe chete iyoyo. Andi Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Oti kwanzi vanondipakurira zvokudya, vavengi vangu vakatarira. Paanoti vavengi vangu vakatarira, haasi kungoreva kuti vavengi varipo vari kuona nemeso. Ari kureva kuti vavengi havatouya kuzomuparadza. Wavingwa navanhu vakatobata pfuti vari kuda kutoridza. Wavingwa navanhu vari kuda kutokubaya nebanga ipapo, asi une chiti dzokugara pasi wombodya. Wopedza zvokudya zvako, womwa mvura, wopukuta muromo, wogeza. Haleluya. Zvokudya zvacho zvichipinda. Handisi kuti vangani venyu pasina kunzwisisa shoko rakaita seriri vangazvigona kudya wakatarisana nenjodzi. Kazhinji kacho haritopindi. Asi Dhavhidhi unoti kwanzi Jehovha unondipakurira zvokudya, vavengi vangu varipo vachikoka pfuti dzavo, vachivhundusira, vachipara-para vari ipapo, vachivimbisa vachitira uri kudya rondo rokupedzisira. Haleluya. Asi
kwaindoridya chose. Anotaura zvekare achiti kwanyangwe ndikafamba mupata womumvuri worufu, wanzoda kutsanangura kuti mupata womumvuri worufu chii. Zvaireva ipapo aireva kuti chero ndikapfuura nepanzvimbo inourawa vanhu, ine mbiri yokuurawa vanhu, handiki nokuti muneni. Haleluya. Chii chaanga anacho? Rugare. Rugare rusinganzwisisiki navanhu. Ndo rugare rwatinarwo. Ndo rugare rwatinopa kudzinyika. Ndo rugare rwatinopa kuvanhu. Ndo rugare rwatinopa kumhuri dzedu. Tinotaura rugare. Tinorayira kuti rugare rwakadaro rusvike kuvanhu, rwuve kuvanhu. Ndo zvatiri, ndo chiropafadzo chatiri. Haleluya. Tiri vanhu verugare. Tiri vana sarugare. Haleluya. Ndataura rimwe boka ndikati, ona vanhu vanofarira zvidawo nekudini, zvimwe zvidawo zvavasingazivi kuti zvakabva kupi. Ndikati shandurai zvidawo zvenyu. Haleluya. Pane kunzi mazvimbakupa kana kuti chitini ndinonzi sarugare. Ndini muridzi worugare. Sarugare vauya. Haleluya. Muna ndo zvawava. Ndo mararame aunofanira kuita. Ndo matauriro aunofanira kuita. Uchisvika panzvimbo kuti rugare rwauya. Takataridzwa muna Matiyo kuti kwai muimba imwe neimwe yamunopinda, tangai makwazisa vanhu varimo muchirayira rugare muimba iyoyo. Kwai kana mumba imomo muine mwanakomana worugare, rugare rwenyu ruchagara imomo. Kana musina, kureva kuti kana rugare rwenyu rukasagamuchirwa, ipapo runodzokera kwamuri, mobuda moenda narwo. Kureva kuti uchipinda mumba uri kutounza rugare, uchisvika panzvimbo uri kuunza rugare. Haleluya. Rayira rugare. Mona chimwe chinhu chandinodzidzisa vanhu ndechekuti zvikuru sei panofiwa paya, panenge pafiwa, vanhu vane tsika yokungoti nematambudziko. Aiwa, uri kutaura semunhu asingazivi kuti uri kufanira kupa vanhu rugare. Unoti namatambudziko kuti zvidii? Wadi kusvika uchiudza vanhu kuti rugare, ivai nerugare. Uchibata vanhu maoko uchiti ivai norugare, uchivapa rugare. Pachinamo chokuvapa matambudziko nokuvaudza kuti namatambudziko. Uchibata munhu maoko mutaurire iti ivai norugare. Kuna vamwe vanofunga kuti zvitsika izvozvo zvakarongwa naMwari kudenga. Hazvina kurongwa naMwari kudenga. Pano munhu wakatanga netsika iyoyo. Mumwe chete akatanga netsika iyoyo. Kuna vamwe vanokwanisa handotsika dzedu. Haleluya. Ndotsika dzedu ndo zvatinoita. Zvino munhu mumwe chete wakatanga nazvo. Adaro vanhu vose vakatevera. Maakuona sokuti itsika dzenyu, hadzisi tsika dzenyu, dzino mumwe munhu wakatanga. Iwe chitangawo zvako, unonzwisisa shoko raMwari kudarika munhu iyeye. Unonzwisisa chokwadi kudarika munhu iyeye. Chitanga zvako iwewe. Pachinamo chokuti namatambudziko chiudza vanhu kuti ivai norugare. Ivai norugare. Nyaradzwai. Ivai norugare. Haleluya. Ngaiti nyengetere. Babada kutenda nezita raJesu Kristu, pambiri kwamuri. Kudzo zita renyu, muri Mwari vakanaka, muri Mwari vatsvene. Hapana wakaita semi, hapana unoshanda semi. Kuda kutenda nokuda kwomuono mumwe. Wabatana neni pamunamato uno nezita raJesu Kristu. Ndinotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Ndinyengeterera wose asinganzwi zvakanaka, ari kurwara, kudzingira kure marwadzo ese kubva muviri make nezita raJesu Kristu. Ndichirayira kuporeswa kwenyama yake, kuporeswa kwomuviri wake muzita ramambo Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai. Ndopambiri nekudzo kwamuri. Haleluya. Amen. Haleluya. Hatisati tapedza toda kuti tiwane imwe nguva yokungorumbidza Mwari, chinamata Mwari. Uye kana wanga usati wazvarwa patsva, ndoda kuti urambe uinesu, nokuti tichanamata pamwe chete newe tichikubatsira kuti ugozvarwa patsva. Murangarira kuti musi wa4 nomusi wa5 mbudzi tichange tine rimwe vhuserere rokuporesa. Saka toda kuti mugadzirire kuzopinda vhuserere iroro, mokoka hama dzenyu, mokoka shamwari navamwe vamunoziva, navamwe vanorwara vanoda kuporeswa. Wakoka vapinde musangano iyoyo, vapinde vhuserere iroro rokuporesa. Mwari vakuropafadzei. Amen. Timi makandi pari
ndati ndikurumbidze neryoru muchatonga eshe nekusinga mberi Mwari ndimi munotonga muchatonga eshe nekusinga mberi Mwari ndimi munotonga muri mkuru mune nzizi makanaka muri mkuru mune nzizi makanaka muchatonga narini muchatonga narini muchatonga narini ishe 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 Kuru ishe Oh Satarakamas Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org.
nepavcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pawhatsapp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira sms pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.